Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri Zimbabwe yezino nawo kushora na Skimbo pasoro kondo TV. Nasi munawo zedu zapinda mu episode ye current affairs. Kune murume akabatwa iye muguta reCape Town yakarohwa nemukadzi wemunhu. Murume akarohwa zvakanyanyisa uyu kuKhayelitsha zvekuti guwa rakatozofamba kuti afa achi aiwa mupenyu. Uyu murume akasvika pakurohwa zvekuti iye akazenge akuti zvoni ane madhimoni anotoda kunamatirwa. Ndichida muzvoneremeka. Taura mafesa ako aita ndabatwa nemukadzi wemunhu wakomana. Taura. Ndobara nemukadzi wemunhu. Taura kupi? Khayelitsha. Ngogara kuno. Ndakumbera ndodza kwa ndindoziva pamwe itori dhimoni riri pandiro kumana. Kumasowe kwatadza kuronere dhimoni. Waitadza kuronere dhimoni. Ndatomupisa pai building. Waitadza kuronere dhimoni. Waitadza kuronere dhimoni. Iwe. Yamuri dzezvinhu ye. Waitadza kuronere dhimoni. Waitadza kuronere. Waitadza kuronere. Waitadza kuronere dhimoni ro. Waitadza kuronere dhimoni ro. Ye? Aiwa. So. Ndakumbera regirungu. Pedra dhimoni pamukadzi wemunhu. Asi ndichita chimbokuredzewo zvekare kunenge kune pungwe yekubviswa madhimoni. Pamwe murume ude awana nyasha abatsirwa anobatsirwa ikoko. Makorokoto Zimbabwe, makorokoto Harare, makorokoto Chitungwiza. Miracles and Deliverance Ministries International vari kukukokai ku 4th Anniversary International Conference tichiti Making Jesus Christ Famous. Tina Jesu hatidzokere takadaro kubva musi wa22 kusvika musi wa24 November 2019. Host Pastor Prophet Lister. International guest Apostle Prophet Mafurere from South Africa. Local guest Reverend Masendeke from Methodist Church in Zimbabwe. Vamwe vakabvunza kuti zviri kuitikira kupi. Tiri pa White Tent kuseri kweZayoja Jumbo apo pa Unity M. Kune kampeni kuitwa mumugwagwa pare zvino pamusoro pesongwa yaEnzo Esha wanzi yaiti score vakomana vari kumacha muroti. Izvi zviso wanzi Passion Jab ari kuchekeresa vana. Ari kuita zvembinjiri amene kuti yakuzvifambisa sei tichita muzvoneri zvikuitira mumugwagwa. Izvi zviso. Comrades. Passion Jab vakambonya sokuitira boys. Akakuitei. Abuditsa video satanisira abuditsira Enzo. Ikono changorione ndingomuka mandatonzwa kuvhumuka ndachingovhumuka ndakarara. Songacho. Ini naichotengesa madiski ka. Vakomana ndotozondionesa kuti ka ndeze satanist zvinhu Illuminati Zimbabwe tatota ite. Kutoenda kuti unowaponda. Ari kutekeresa vana. Passion Jab ari kutekeresa vana. Ari kutekeresa vana. Passion Jab ari kutekeresa vana. Passion Jab ari kutekeresa vana. Passion Jab ari kutekeresa vana. Ari kutekeresa vana. Passion Jab ari kutekeresa vana. Comrades. So jalao. Dai awanirwa nyasha hapana kuri kuendwa. Kune video yanetsa mumugwagwa iye vakomana kuchita Freeman macheso tikuda mbozondera Freeman zvaari kuita achipa ngai vake. Chimboita chimbosimbula kuti akomana Dr. ndozvakaijere. Right. Ndine macheso. Uyu ndio Dr. Freeman. Aye. Yacho ndiyo. Aye. Kai bake. Aye. Totichepula ngoma titambe zvei. Aye. Kai bake. Aye. Iwe tichanga yacho ndiyo. Kai. Achitevezerwawo nemakuruwana ake Ricky Fire veDiscord. Zvionerei moga. Imba. Mudai mure wedu weZimbabwe nero pazhinji ramagamba tidziviri nekumandidzo singai kumburi yedu yeZimbabwe. Ayo, uzotopedza. Wapedza?
nejanzi richange chitwairo musi wa 14 December raBig Bone iri richange rina Windsor, Master H nevamwe vaimbi vanenge vachimusara kushana video of the week. Manix Brothers record. Ndaimba uzana ndodamudaire hongu mazishe zvinonzi Tandibol varipo vanondironda dzimba vandiona moyo inodzimba chembere dzisinganyare kuita godo nendiopwere vanoda kundipedza ropa vanovhara ndakaondoroka kutopusa kusungaira nemazango ndichitetereka handimire kushandira muri kunyange zorema moyo unerudo haiwa ndizere nechido namo ichawira pasi semazvingo ejeriko moyo une zvingu haiwa ndizere nechido moyo wangu moyo wangu moyo wangu changamira moyo une rudo haiwa ndizere nechido moyo wangu moyo wangu moyo wangu changamira moyo une chido haiwa ndizere nerudo pavanoshuwa mariro handimbora zetariro baba ndinoda shanduko kuyevedza zeganaresha hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maartist akabuda offside nezuro